pakaona asingaoni mwana ndo pakaskrima. Saka ndakanosvika ndo pandakanoruwa nyana zvitosvika ipapa. Sometimes unotogona kubudisa kana imbwacha dzatowira. Wapinda rasta. Tuvana tunopinda every day. Vachionekwa vari vapenyu here vanhu vamwe kutaura. Munhu apinda umwe anenge afa. Tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchiitiko chinorwadza chinosuwisa, mwana mudikani makore 4 akawira mugomba umo makachereka pipe inofamba nesuweji. Vana ava vanonzi vaitamba vari vatatu, vamwe vakazoenda kunotaura kuti mwana awira. Vatataura navo vati vazhinji vemunharaunda vakaita zvose zvavaigona kubatsira vachiedza kutsvaga mwana, asi mwana akazowanikwa kunoperera paipi kwainonorasa uko kunosvika suweji. Vazhinji vanokuziya vachikuti iko kwaMazai ndo kwakazowanikirwa mwana. Mama, tiri kuno kuParkview, tine urombo netsaona yakaitika kuno. Mungatitsananguriro here imimi musi waitika tsaona iyi kuti makanga muripo here, chii chamakaona? Ini ndakanga ndisipo exactly pakaitika tsaona, unoti zvakaitika pamba panapa vana vachigara pano. Vanhu inini munhu akaona akade mwana anzi musikana webasa, akapedza kuti mwana akapedza kudya porridge mumba aine musikana webasa abva atanga kupeta hembe. Mwana ndobva abuda nematoizi ake ndobva amaisa pakona pemba achitamba nevamwe vana vemuroja 3 vanga varipo. Vana vacho vanga neage pa1 anga ne6 years, iye mwana ashaya anga ne4 years, 4.5 years nekamwe kadiki. Saka itoti vana uti ndo pane gwano wacho akadiki kacho kakayashitara kuti mwana awira mumvura kune musikana webasa. Musikana akabva amhanya pakarepo, pakaona asingaoni mwana ndo pakaskrima. Pakaskrima ndo pakauya maneighbors kuti vazoona kuti kouya aridza mhere achemei. Ndobva vaona achinzi mwana aenda nepaipi iri netuvana tudiki ndo twakatudza. Saka ini ndogara nechepamberi apo. Munhu paakasvika ikoko vanhu vakazotaurirana kuti ngatitsvagei veemergency vatibatsire kuburitsa mwana. Ndo pakanzi saka endai munotsvaga chi? Amai ava nemurume anoshanda kuambulance service. Tikwanise kufona kuemergency very fast. Saka pakauya mwamai wakamhanya, vakauya vakandidedza. Kugara nekugara zvangu mwana uyu mwana wandaiziva ende futi ndagara ndotambira ndowirirana vabereki vemwana uyu. Pamusoro pezvo ndine ukama navo. Ndobva vauzondidedza sekuti hama yangu yengeenda kubasa. Vaisi vanoenda kubasa. Kuti ngetiudzei nai Masau vauye vanzwe nyaya. Ndobva ndatouya. Saka pandakauya munzira muchimhanya ndaiti ko vanhu vakutadza here kungovhura vopinda ndaifunga kuti ndechicheseko ichi. Ichi chirapa ichi. Chinokwanisika kuti ukachivhura kudai suka chine padiki so unokasongopinda woita se ukasa kunyurura mwana. Kati vanhu vakutadza kungopinda here, handakuziva kuti ichi pane goronga rakatofurika. Makore ese panenge pakavharwa nemasora kana mvura yanaya. Apaoneke nene handopazivi kuti pane chi ndo zvapakatoita. Mukaongorora mukaona mazisora aya taipi iri kuno kwi. Mvura kana yakanaya pane pakavharika kudai. Saka tichitambira vana vanotambira imba yavo iri uku pane one stand iri apa. Saka pane distance kuti uzosvika pane gomba. Indaitoti vanhu vatofunga kuti mwana awira kurwizi. Saka taitofunga kuti kuenda kurwizi uku kwakumhanya unzi haana kuwira muchesuweji ichi arinda murwizi. Tikutosvika ndikutoona ipipeline ndo maitikira zvakaita mupaipi manje. Tatofonera veemergency kuti vauye. Takasvika panapa fire engine yatomira apa. Tisi kubva pamba peda apa padhuze apa kusvika apa takaona fire engine yapo vatomira veemergency. Ndobva kwatoita imwe futi yechitu. Ndopa vakauya vakati mupipeline hapana maitira atokwanisa kuita kunze kwokuti tifonere vemasuweji vatibatsire kuita sei kutsvaga mwana kana toenda tonogarira kwaMazai. Kana muchiti mupipeline uye pari kutsvagwa vemasuweji, pipeline inofambisa chimvura here kana kuti suweji? Main suwa inofambisa zvese. Izvezvi munokwanisa kungoona kuti inofanana nerwizi
kana ari makuseni inenge yakawanda anofunga nekuti vanhu vanenge vachiflasha here, I don't know. Iye zvinezvi yatidzike inenge iri main line, nekuti handi munoona malines esaya anefamba kudai but dzine dzichiri mudzimba idzi haasiriwo mamain, anozodira mumain line. Saka iro imeni inofunga rinotobva kana kuti kunana kumarobhuramu inokuro kutauni ichidzika ichienda inenge straight iyoyi imain line. Futi main line irori hatitozivi kuti rinenge riripo nokuti pane pakavharwa. Mataura kuti mwana uyu akanga abva kudya porridge zvira zvakaitika mangwanani. Mwana uyu akazowanikwa kupi sei nguvai? Zvazviri kumaraundi 9 half 8 to 9 papa. Handiti ndopakauya vanhu emergency. Handiti mwana takangoti less than 2 hours kubva papo pakachekwa mwana. Vanhu vachienda kwamazai, vanhu vakaenda kwamazai uko kumain sewer uko kune chisefu. Ndo vakazoona kuti ndo pakazokanzi mwana wamuri kutaura nezvake hasati asvika, nokuti vanokwanisa kuti chese chingapinda mupipeline chinosvikira ipapo. Tukanzi mwana hasati asvika, saka ngatimirire. Vakanga variko vakati takamira for about 25 minutes mwana bva azosvika, akanga arimo zvishuwa mupipeline. Nzira yekuenda kwamazai vanhu vakaenda neimwe nzira here kuti vanhu vakanga vachiteedzawo paipi iyoyo? Mupaipi imomo hapano here pamwe pekuti matapa pakavhurika apa? Mumapaipi imomo hapana here pamwe pekuti paivhurikawo kuti vanhu vaone kutarisa? Vanhu vaitovhura zvimainite izvozvo zvimungaona zvimaridhi zveizvo zveraundi zvezvinonzi izvi zvinenge zviri mudzimba izvi zvirimo futi muraini imomo, zvokutonga chiti pakati laini rinenge rine zviripo zvimwe zveraundi vosvika vovhura ichi vokudubura votarisa kuti hapana here chirimo, voona vamwe vomhanya futi nelaini vachivhura kusvika kupfuura kwekorobhura kwesoko, vanhu vachitsvaga mwana vachibatsirana Parkview nekorobhura. Munhu wese akanzwa kuti mwana ashaika, bhiti varume kana kuti vakadzi, ranga riri bara ramhanya musango muno mubati. Vamwe vakaenda nefire engine kuenda kwamazai, saka vakasara vese vakanga vangowa, hapana anga ine peace, were disturbed. Iye zvinoizvi tiri kuona kuti panzvimbo pakawira mwana pachiri pakangovhurika. Taona masanzo akaiswapo. Mataura imimi kuti pane makore pakangovhurika. Ivo vanoona nezvemapaipi aya ndozvazvinofanira kunge zvakaita here kana kuti nzvimbo dzinofanira kunge dzakavharwa? Pipeline inofanira kunge rakatovhara kusakaro. Hapana munhu anogona kutora sando akati ngo pakaoma apa. Anoona kuti asbestos iri pa haisi as strong as chinhu. Kurova kuti kana chatobva chinongotiputikawo pamwe ndichega, because hapazipo pega pakavhurika. Mukorobhura pane pakavhurika, malaini pakavhurika, pamusoro apa pari kunzi pane pakavhurika, because vanhu vakatoedza kutedza pipeline kuti vaone kuti rakakuwara zvakaita sei. Iye zvinoizvi tiri kuona kuti tarasikirwa neupenyu hwemwana. Mungati here zvinhu zvekuti dai kuri kuti pane vanhu vakashanda vachivhara zvinhu izvi zvichida upenyu hwemwana hwakachengetedzeka? Ichokwadi. Dai kuri kunzi maauthorities edu anoti pese panenge paitika suwa panobva pavharwa, panobva pagadziriswa, ingadai pasina dambudziko, ingadai vaengineers achishandawo sezvinoita vezesa, because vezesa nyoro ukaba magetsi vanokubata ichero uri pakakebheni kako kuti uyu ari kuba magetsi. Vanosvika pese pari kufamba nelaini ravo vachiona zviri kuitika. Ndo zvatinotarisirawo kuti kanzuru ite seizvozvo, pese pari kufamba nelaini ravo resuwa, laini ravo remvura, vopfuura nepo. Ndo zvinhu zvatotarisira, ndo mashandiro akanaka atinotarisira semaresidents. Tinoona isusu kuti kana paitika tsaona yakadai zvinopa chidzidzo kune vamuri kutaura imimi kunge vanhu vecouncil. Chii chamuri kutarisira imimi semaresidents kuti vecouncil vachiita kuti zvinhu zvakadai izvi zvisazoitika zvakare? Tisautoda kuti vatonatsobatana council yacho zvese negovernment, kwete kuti pamire chinhu one. They should help each other semabataniro avakaita kuti vaiti local government. Hainzi council, hainzi government, hainzi council chete, inonzi local government. Handiti pane kagovernment mukati. So they should unite and do something about this sewer. Otherwise kana ikoko kumvura inouya kunoku kolera inototibata. Mataura muchiti they should do something, kana muchiti something muri kurevei kuripeya mapaipi avo ese maold pipes aya, nekuti vanhu vanenge vachibhadhara kamari yavo yemvura nemagetsi. Ndo mari yacho inoripeya zvinhu izvozvo izvi kuti tikwanise kurarama zvakanaka.
tinoteerera. Saka mari yatinga tichiteerera iyoyo ngairipeyi old sewer pipes nemapipes emvura, nekuti mvura yekunwa chaiyo inogona kutiputikira panapa tikafa futi. Iye zvino izvi tiri kuona kuti avasati vagadzira chii chamaa muri kutarisira imi sevagari vekuno kuParkview kuti mafira mwana, asi izvo taona pakangoiswa masanzu takatoisa tega. Pakauya vakuru vecouncil, pakauya maorganizations akavati wandei kuzoona incident iyoyi. Tinotarisira kuti of course tinoziva kuti havakwanisi kuita chinhu within a day because they should sit votaura vosaina mari kuti zvinhu zvizoya zvichigadzirwa. Handiti vanhu vakangotarisira kuti pakutaurirana kwavanhu vanotora 1 week or 2 vosaina kuti vanhu vaivagadzire, nekuti toriwo mapepa mameetings anoitwa kuti zvizoagriwa vazobudisa mari zvinogona kutora mutararo tinozvinzwisisa, but tinotarisirawo kuti havafaniri kuzopedza mwedzi vasina kuzopagadzira kugadzira laini iri. Hatichade nonsense dzakadaro dzekuti vanhu vanonzi vafa nesuwa paipi kana nemvura. Mbuya vatataura navo vati ivo kunyange izvezvizvi mushure mekunge maitika tsaona iyi apa masanzu ndo vakatozoita kuedza kumisa kuti vana vasauye kunoko. Ndakanga ndichifamba marodhi epamba paside paona kudesona ndichitoperekedza munhu andaiperekedza. Saka moment ndakaona ndichifamba kudai ndakanosumudza ziso ndichitarisa kumba kwemuzukuru wangu nokuti kuna nani. Saka ndakanoona musikana webasa achimhanya kumain pipe sewer yachona iyoyi. Saka ndakashaya kuti chii chiri kuitika pamba apa. Ndakashedza kuti kwakanaka here uko, chii chiri kuitika. Saka ndiri kushedzera kudaro vakabva vandiona kuti gogo pavana vadi vashedzera vakabva vamhanya vachiuya kwandiri netuvana twemuloja wachona. Saka ndasvika vakabva vashedzera kuti handichi mwana aenda nerwizi. Saka ndakangofunga kuti irwizi sezvo tiri pabridge rerwizi rinoenda sewage rororo. Ndabva ndatomhanya ndichidzika uzasi, asi ndakatombotanga ndisati ndamhanya ndakatanga ndatombomira ndabva ndati uko hakuna rwizi ukoko rwoti ndikati mwana angafamba kuenda mberi kwese ukoko. Ndakatotarisa kudai ndobva ndakafunga kuti regai ndimhanye pamwe aita nekutamba nevamwe bhozi ainzi anga achitamba nevamwe. Saka ndakabva ndamhanya ndiri kutomhanya kutodaro sona ndakanosvika ndichitomhanya ndakundotoda kuti ndisvike pachidreni chila ndachikangana kuti nguva yanga yareba ndichikudzika uzasi ukoko. Saka ndakanosvika ndopa ndakanorohwa nyana chitosvika ipapa kuti ko chidreni ichi ndodi ndahana yangu yakanorohwa. Ndobva ndatokuziva kuti ndopaenda nemwana. Ndobva tiwana twamhanya tikati gogo ndopaenda chidhala positomuti dhala anonzi kupa kwashi. Ndobva ndatodzoka ndichitomhanya kudeedza vanhu. Saka ndafunga kuti maybe pane paside chiraundi chiri paside apo. Ndafunga kuti ndopadi papinda kadi pachinonorasira chomira ipapa. Saka ndichitomhanya ndaitomhanya ndichiti vanhu vanozivawo mafambiro anoita drain pipe rinofamba sei, vanhu manyayo emucheri svika ndaiwa nevanhu rinotofamba ra20. Saka chitiko chakandirwadza singatomboiti. Apa panhu patori nenguva. Mwana wangu inini atori ne18 years. Ndakauya kunoko ari grade 1 chitanga kugara kunoko atori ne18 years. Chinhu chingoripo napapeti. Padyo pakangovhurika sezvapakaita izvozvo. Pakangovhurika kudesona. Mwana wangu atopedza mufumfu andakauswa kugara kunoko naye. Akatopedza mufumfu mwana iyeye. Pakangodaro kudesona panhu ipapa. Tinoona kuti panoitika njodzi vanhu ndopavanotanga kuona kuti ingadai zvinhu zvakagadzirisika. Pasati paitika njodzi sevagari vekunoko pane here pekuti makamboudza nawo kana kuudza vanhu vanoita zvekugadzira zvekuti panhu pane ngozi apa nekuti pakangovhurika? Inini ndisingazivi kuti pakatomboya mota yekanzuru vana vangu vakatomboya. Handizozivi kuti mota but pakauya mota yeblue yakauya ikasvikomira apa. Mota yakasvikomira vanhu vakadzika. Handizozivi kuti vakanozvinoita sei. Kubva ipapa ndazombona vanhu vangu vakauya vachitaura kuti mama kuzasi kuya kwaakugadzirwa. Ndikati bheta kana kwaakugadzirwa. Kubva ipapa ende hapasipo pega apa pakawanda. Pane pamwe pamusoro apa pekutoti kana mvura yakanaya hautofambi kuti ukrosi nepamberi apa because pakawandisa. Kuti pazasi apa pafuta apa. Saka zvinhu zviri kutongotirwadza kuti mwana akatongoshaya zvakatongoendawo zvakadaro, asi zvinhu zviri kutirwadza sana mbuya kuti muzukuru akatoenda kuti ukatongozvifunga kuti muzukuru akatoenda zvinhu zvitori bundu chairo nokuti
zvakaoma izvozvi nevamwe vana ikozviva vakangosiya vangoisa zvimawaya izvozvo vakaisa izvo handimukona izvosaka pakota kutotsvaga vanhu vevarume kuti tokumbirawo mutikotirewo havana zombodzoka izvo tinotori nevana muarea muno muraini munomu vane zera raiyeye vaitamba naye futi mwana iyeye vachada unoona pakashayira munoona ende vati andotitiza handiti izvo tiri kutoita kuti titoti vanhu mukangoona mwana angodayo deidza nevanhu kutotarisa kuti munhu tarisana kuti hazvinoiti mwana akaita zvadayo mwana wemunhu wese handitika saka ipapapa kutoti mukangoonawo vana vadayo kana vana vechikoro izvo vana vechikoro vanotosvauda kuti vanotouya totozviziva vanofura nekuzasi ukoko vachatouya vachida kuona ipapapa nozvapaitika zvinhu zvakadai sona panamba pachingodi tichigara tichingochema saka tiri kutokumbira kuti tigadzirirwe zvimaningiri zvese izvozvi zvakadai sona chikumbiro chatiri kutokumbira because tichiri nevana varuda vachatoda ipapapa saka tiri kutokumbira kuti tigadzirirwe zvimapaipi izvozvi tataurawo nevamwe vati paipi iyi yakakura uye patori neimwe imba itori pedyo nepane gomba zvakare uye watataura naye ati vanhu vekwamazai kunosvikira mapaipi aya vari kuti hakazi kekutanga kuti muri kutorwa mitumbi yevanhu vanenge vaenda nemapaipi esuweji. Vana baba tauyawo kuno kuparkview uko kune mwana mudiki akarasikirwa neupenyu awira mugomba umu. Mungatitsananguriro here kuti imimi makanga muripo here paitika tsaona iyi uye makaedza kubatsira sei? Tingati isusu takanga takagara kumba uko tiine pasefriend yedu saka takangozongoona vana chimhanya achiti uno munhu awira tikabva tandomhanya takasvika zvinhu zvatoitika tikati pasina tikatati magomba ana atinoziva takamhanya kuda kuteera tikaenda kuzasi uko tikavhura dhireni tikavhura madhireni over takavhura madhireni 3 tobva tazoenda pane rimwe gomba tobva tatoti pasina vanhu vovhese munhu andobuda kwamazai ndokutanga takuningira kuti ndokuchaonera munhu saka zvinhu zvakatirwadza sitereka tikunyika kutaura kudai nekuti hamwe wacho takatozarirwa nokuti tigozondokwanisa kutanga kutochema futi but tinoona kuti mari yakadii akakutora ndo zvinoona ndakaita zvakaitika. Mwana akazowanikwa kwamazai pamakasvika imimi makasvika mwana awanikwa here sezvo makanga imimi muchimhanya muchiteedza nedhireni makasvika mwana awanikwa here? Takafoderwa kunzi awanikwa asvika tikitsvaga tonzi awanikwa ndopatakaona magomba akawanda akapwanyira akatasenga aya tone rimwe iri ritori diki ndokutoti pana mwe amai vanogara nditoti diki pane rimwe gomba pasaidi pemba wechewe umakariona kanzi inofanira kumbogadzirisa zvinhu zvavo wari kanzi ungaigadzirisa zvinhu zvavo icharamba itaingoti ichitsime yakangosvika chingoti chitsime dei kusina kunenye drought yemazuva kuti hakuna kunaya mvura paingoramba pakadaro uku hanzi rinotozara futi mvura anotombopavhara mwari atotorwoenda pakaipapa zviitika pane rimwe gomba riri pamberi apo pane mwe amudani nokuratidzai tokuratidza 3 akatopfuura aya kwete iri zvimwe zvimwe kamwana kacho kamwana kadidiki pachapinda umwe vana injozi yatiri kusangana nayo iyi pavaya vongogadzira poti parambe vanhu vachidi vana vachifira umu kanzuro iri kutoziziya zvinhu izvi ngaigadzirise zvinhu izvi kanzuro ngaigadzirise zvinhu izvi kana vari vari vanhu vane mhuri vari vanhu vane mhuri vanhu vekanzuro nokuti amadhiredi ndeekanzuro musati ndeegovernment asi ndeekanzuro this is for council unofanira kugadzirisa zvinhu izvi moraona mamwe matomba ndanguradzei rimwe magomba hombe rikuti kamwana cheko kana munhu akauya kana akadhakwa kana munhu akarasika road akawira hamumuoni anotoenda rakatopfuura iri kuno kutotone maproblems 1 up 2 3 4 5 rimwe racho hombe rakarasika patakandosvika chiti pamwe tikanosangana tiri mwana pamwe apaikira nhasi agadzirisa zvinhu izvi iyi mhosva yekanzuro iyi dzimhosva yemunhu kanzuro ndo haifanira kuti inotozviziva izvi vanenge vachizviziva zvane makore here makomba akadaiswa aya imi muchigara kuno pane here pamakamboendawo kunoisa chichemo kune vanhu vekanzuro kuti tiri kuona makomba zvine njodzi izvi? Pane tone baba vakati hanzi munhu akapedza aenda kupensheni ainzi superintendent pakuwadzana akampa hanzi akatovhura foni yake akati kutaura gomba iri nditonaro iri
iye anore mapictures egomba iroro achitaura ranhengeri takandoenda kumba pacho ka andokuradzei kuti aitoti iri takatoneta nekuripota kanzuro iri izvo tisasingazive kanzuro anotozviziva zvinezvi inokaripota kanzuro haina kana feedback kana makatoblokerwa nemasoeji kamototsaka plamba wenyu kuti ukabloka plamba undotsaka plamba wako wautoziva kuti ichino chiplamba ichi nototanga kutopa mari kuti akudii akugadzirire havauye kana kusweji chaiyo chaiyo mvura chaiyo yavo white mvura ikanzuro chaiyo chaiyo vanozogona izvi iyo mvura yavo vachiuyisa mvura yavo ngavambogadzirisa izvi tikatozoenda ikoko kwamazai mofanira munhu atarisa vanhu kwamazai vazi kwakapinda mupostori kanga iri gemens kwakapinda rasta tuvana tinopinda everyday vachionekwa vari vapenyu here vanhu vamukutaura munhu apinda umwe anenge afa zvichireva kuti akazike kutanga kuti vanhu vari kuwira mumakomba akaita seyaya vachionekwa hazi vamwe vanobva machannels anobva kwakasiyana siyana kune dz koimwe amene painobva nekumbaro pamene kumbarira paka saka momuzi vakataura inindinoja kunokunda ani ini kuziya apa after 2 years ndani 2 years tengo zvachitsime chete ana momuzi vakazori fair wechibvunzawo vandoti zvatane more than 5-6 years makomba akadini akavhurika saka ndipo panotaura kuti kanzuri kaimi mishomo kadisa vari kuti tembo takaendesa zvese takaendesa but hapana chinhu zvakauya kana kuti mhindu yakambouya vanongoti saka isu taikumbira kuti tibatsirikane nokuti iyezvoramba tichirasikirwa nevana inhau yemvura yematoro panapa panoita matoro panoita mvura yakawanda indasazivi kuti panoto nepaipi akazoona izvizvi kuti pane paipi kuti aitoziva masuwa ari kuzasi kuti ndo masuweji emvura inodii kuende pamazai sazi kuti vana vanototamba mwana uratidza kuti vana vaitotambira ipapa kuti mwana anobva ukoka oswekutambira vana vanototambisa mvura vana vaswere kutambira ipapa obvious kuti vana tototamba ka auzizvire twanoita sei ndingati gomba iri haisu takauya panapa 2010 raingovapo but rari richidiki asi yezvino ratokura tiri kuona izvinezvi kuti iri riri pedyo nepamba zvaakurevei kwamuri mushure mekunge tatoona pane mwana arasikirwa neupenyu mushure mekuwira mune gomba riri pedyo nepanapa asi rotori chinhambwe kubva pamba paaigara iri gomba iri takamborirepote zvedu but saka zvinonetsa ndezvekuti kuriripota kwedu hakuna kana respondi chacho hapana iyo tatozoona kuti zvine njodzi mushure mekutozoona mwana weadi but iri rakatonyanya because ndaisitombobudisa sometimes unotogona kubudisa kana imbwacha dzatowira atobudisa imwe mbwa mhenyu chaicho saka apapa but rotongoona kuti yatiriski ndo vakaisa chimucheka icho musi vanzwa kuti kwata vakati vachauya zvino meno kuti kuvharira vakangoita kuti vanhu vaone asi mucheka iwo watova threat kuvana nenyaya yekuti kana wakatodaika vana vakuda kutoona kutoti mucheka uyo wakaiswa ndewei autori musi waraiswa tuchibva chikoro kuti vana twakatosvika chikanzi mucheka ndewani uyu atirikuona kuri vatoti karogona kutodi ino ndakambotirayo ndichangoya kuda kumbopavhara kuda kusosa but kunoti kukazonaya manje roflade zvokutoti masanzo ese akaenda kusvikaona ngoti sa ndo iripo ipapa zita rangu ndinonzi Stella Musha musakanganwe kuita subscribe